brother's on the phone. Your brother's calling you. Your brother's on the phone, waiting patiently so he can tell you something new. Hello? Iwe plus, urukupi? Guju. Nde. Shamar na ndripa tight ndaro. Uripa tight? Na ndripa tight. Iwe tight yakaita sei? Urukuya ere kubasa? Kubasa nasa ndisvike shamar. Hausvike? No. Computer yaramba kubata shamar. Unopenga. Computer ipi? No, ndiripa tight. Kwandiri. Nditori andisvikike shamwari. Nditori busy zvimwe zvingaite. Busy mudara. Zvino shamwari. Zvinhu zvanetsa. Zvanetsa mira. Hauspatambira keda iwe? Ayo. Nditori busy mudara. Kuyo kuside kwako kanjani? Kuno kwaipa. Kukunetsa? Chii chanetsa futi? Uri kuwina here kuside ko? But so far so good. Sophia ndiani? Sophia? Amboti Sophia ndiani? Ayo. Anti wati Sophia ari kufa nemagodo? Iwe ungatadza kunzwa une mazvinzeve esa anenge dish DSTV. Iwe? Pana iwe maziso anenge piritse AIDS. Iwe musoro unenge half bread ekutesco. Gumbo nenge gitari rembavha. Roko inenge tsvimbo yegorofu. Mpana. Matama nenge mhasuro ebonga. Mateya anenge mabanana akatarisana. Iwe, alright, ndasarenda zvangu. No, kwandiri ndiri busy shamwari. Nditori busy. Nyama yangu iri kuti anenge zvinhu zvaipa kunoku. Grey, ndakudai mira pane munhu ari kunditsvaga. Alright, bye. Mchinda uyu anotya grafu. Mukoma Bidz? Mawani.